Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tatsoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondipostirawo nyaya yangu. Inini mukomanashi ndiri murume ane makore 46 ekuberekwa. Ndikudawo kureurura zvekare ndikutsvakawo advice. So ndakati ndawana mudzimai wangu, ndingangoti mudzimai wangu uyu wandakatora munhu wekuti kwavo ndiye anotova aine responsibility. She is the breadwinner, even though at that time pandakamutora ainge asingashandi. Saka kubva zvandakazoziva kuti mudzimai wangu uyo wandainge ndatora kwavo ndiye ainge akatotarisirwa as well. She was the breadwinner. Ndakabva ndazongotangawo kuzongotora that responsibility as well, zekuti pamba paingogarawo pakazara hama dzake. Fortunate enough inini ndainge ndakasiyirwa imba nevabereki vangu sezvo ndainge ndiri gotwe. Madzikoma angu ose vainge vakatengawo misha yavo, even though tainge tigere zvedu mudhorobha. Saka hama dzemudzimai wangu dzainge dzava kutowanawo pekuti dzinokwanisa kuwana pekugara. Zvino zvakazoitika mukoma ndezvekuti mudzimai wangu uyu ainge aine munin'ina wake. Amainini ava takazotanga kugara tose, but amainini ava ivo vanongosheya baba chete. Amainini ava vakazotongoita zvokutongouyawo mushure mekunge amai vavo vashaika. Zvino amainini ava vainge vakanakisisa chaizvo mukoma, zvekuti kubva zvandakavaona ndakabva ndaona kuti apa chaipo paita zvemunhukadzi, munhu akanakisisa. Mainini takatanga kugara navo vainge vachiri kuenda kuchikoro. At that time patakatanga kugara navo vainge vachiri kuform 2. Iyi ndega ndakabva ndanzwa ndichirohwa nehana kuti kana ukabata munhu achiri akadai, kunyangwe mukawirirana, kana kuri kuzonzi zvikazivikanwa, vanhu vanozoti wakabata chibharo. But amainini kunyangwe zvavo vainge vachiri mudiki, but wainyatsokuona kuti mukunokura kwavo apa paikwanisa kuzoita zigadzi chairo rekuti she deserved a good man and a good marriage. Ndakamboita nguva yakati rebei ndichingoshungurudzika, ende ndinoda kureurura kuti ndakatomboita nguva refu yekuti ndaiti kana ndiine mudzimai wangu tichiita bonde paya ndinenge ndisina kuisa iye mupfungwa, asi ndinenge ndakaisa munin'ina wake chaiye mupfungwa. Ende ndaitonzwa kutoti panapa zviri kundifaira. Ndakabva ndazvidzidzisira mainini vangu kusvika vapasawo form 4, then ndokubva vazoenda form 5. Vachinopinda form 5 ndokubva vazomitiswa mainini. Saka mainini pavakamitiswa, inini ndakabva ndava defender semunhu ainge achiziva kuti ainge achizvidira munhu wake. Ndikabva ndati mainini hakuna kwavanoenda, because munhu wacho ainge akavamitisa ainge atongoriwo munhu ainge achiita zveuhwindi. Saka ndikabva ndati vakagara vaenda ikoko vanenge vatozvikanganisira life. Zvatinofanira kuti tinge tichiita ndezvekuti tinofanira kuti tinge tichizovaendesa kuchikoro, but in reality ndainge ndichingoda kungoti mainini vangogara pamba. Saka ndakangoita nguva refu ndichingoti ndiri kuvatsvakira nzvimbo, ndichingonyepa kuti nzvimbo haisi kuwanikwa. Kudzamara mainini vazotongova stay at home defender chairo. Mudzimai wanguwo nayo ndopa akabva azowanawo basa patainge tichiri kumusha ikoko. Saka tiri vaviri tainge tava kushanda, ende nguva dzekuti tinenge tichidzoka kumba dzainge dziri nguva dzainge dzakasiyana. Umwe aikwasika kudzokawo, umwe asati auya. Zvino mukoma semunhu wekuti ndainge ndichizvichivira amainini vangu, ende ndaimbotamba chikudo navo, but ivo vairakidza kuti zvechikudo neni vainge vachinyanyisa kundinyara. Umwe musi mukoma ndakakasika kusvika kumba ndichibva kubasa. Ndokubva ndasvika zvangu mainini vainge vari mumba mavo, vainge vakarara. Zvino ndakati ndavhura spare bedroom mukoma, ndokubva ndaona kuti mainini vainge vakangorara
ende zviya zvokungoti munhu ainge achingoziva kuti hakuna munhu anozombopinda muspe bedroom make. Ndakabva ndaona kuti mainini vainge vakangopfeka bra roga. Ndakabva ndatorwa moyo neizvo zvandainge ndakaona. Ndakati ndaona mainini vakarara pamubhedha vasina kana chavainge vakambosimira. Ndakabva ndasvika paya ndokubva ndatanga kubata mainini, and I expected kuti musi iwoyo taifanira kuti tinge tichizoita bonde, but mainini vakabva vajamuka mukoma, vakandisungira play, and vakandisungira play noti zviya zvehondo zvokuita hondo neni. Vakatongondiudza zviri very soft kuti bamunini, izvozvo zvamuri kuda kuita inini handiko ikoko, no matter what handifi ndakarara nemurume wasisi vangu, kunyangwe zvikanzi ndatambura sei, aiwa inini handifi ndakaita izvozvo, only unless kana kuri kunzi dai sisi kana vainge vakafa, maybe ipapo pakungotiwo ndinenge ndava kuchizochengeta vana vasisi vangu rather than kuti mutorwa ange achiuya kuzochengeta vana vasisi. With everything that sisi has done for me, handifi ndakatamba iyoyo yamuri kuda kuti ndinge ndichitamba. Bamukuru apa ndainge ndatozvibvisa hembe mukoma, ndasara ndiri musvo. Mainini vakaramba vakangosunga makumbo. Ndega mukoma murume mukuru ndakazonyara, ndokubva ndazongotora hembe dzangu ndikabva ndazobuda muspe bedroom. Ivo mainini vakabva vati nyaya iyi handizombofi ndakaiudza sisi, saka musatya zvenyu kuti one day ndichazoudza sisi. Mukoma mainini takazombogara navo, ivowo vakabva vazongoita pressure ndokubva vazomboenda vakanogara nemuchinda wavo uyo ainge akavamitisa. Inini nemudzimai wangu ndokubva tazombouya zvedu kuno kuSouth Africa kwatiri kunoku. Takazoti tauya kuno kuJoni, nekufamba kwenguva mainini vakabva vazotanga kunetsana nemurume wavo. Saka at that time mukoma ndakabva ndati mainini handisi kuda kuti ndinge ndichiva padhuze navo, because my feelings acho handinovanzwira, they are just too much. Saka vakatambudzika kwenguva refu. Recently nyaya yazopinda mudariro ndeyekuti ivo mainini vari kuti zvemusha havachadi, vaneta nekugara vachingorohwa, vaneta nekungogara vachihurirwa, ende vanongogara vachindidembera kuti bamukuru please dhiya ndibatsirewo, hakuna umwe munhu anokwanisa kundibatsira, chindibatsirawo ndikwanise kuuya ikoko, I will do whatever you want. Saka apa handichanzwisisi kuti mainini pavakanditi I will do whatever you want, does it mean kuti vava ready here kuti vange vachizopinda murudo neni? Because inini zvandanga ndichifunga zvangu, just thinking out loud, ndanga ndichifunga kuti mainini ndinokwanisa kuvatora kana vauya kuno semunhu wekuti mari yandinowana mukoma imari yakawandisisa, zvekare ndine mamwe mabhindauko angu ari separate semunhu anogadzirawo motikari. Aiwa mari ndinoibata chaiko, ende ndanga ndichifunga kuti mainini kana vauya kuno kana kuri kunzi tikawirirana, then mainini ndobva ndavatsvakirawo kwavo kwekugara, ndinokwanisa kuvatsvakirawo kune rimwe location rekuti vanokwanisa kufanozonogara ikoko nemwana, ndichivabhadharira rent, ndichivaitira zvose. Inini mukoma kana zvadaro ndinenge ndava kutoita ritongori barika, but mudzimai wangu ndinomuzeza kumutya, saka ndiri kufunga kuti ndinenge ndotongoita barika in secret. Chandiri kutsvakawo ma-advices ekuti this situation ndoihandla sei in a proper way, zvokuti ivo mainini when she comes here ndinobva ndakasika ndovazivisa pafoni here, kana kuti zvinoda over the phone, kana kuti live in person, ndovaudza kuti mainini inini ndinokwanisa kukubatsirai sezvo imimi makati you are now ready to do anything that I want. Saka ndikukudai mainini, ndikuda kuti munge muchiita mudzimai wangu wechinumber 2, but kana maita mudzimai wangu wechinumber 2, zivai kuti I am not yet ready kuti ndinge ndichizozivisa sisi venyu kuti izvi ndo zvandasarudza. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, anzi mainini ndinokudai, mainini ndinokudai, ndinoda kuti munge muchizoita mudzimai wangu wechinumber 2 asi in secret. Zvakangoma zvoveduwe. Please let us give him advice in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Anzi makadi zvenyu mukoma nashi, ndinokumbirawo kuti
munge muchizondipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mulocation matinogara mune umwe muchinda akauyamo but haana kuuya zvaizvezvo, munhu wekutoti avaone chinguva chakati rebei abvawo mukupinda mulocation. Saka mukoma zvaakazoita ndezvekuti akati achinopinda mulocation kuna vamwe mai avo vainge vagarawo vachingogara mulocation but havasi zvavo munhu mukuru, munhu wechidiki. But mai ava mukoma vakati vapindawo mulocation, ndingangoti rudende rwevarume vose including me ndakatombosangana navo pabonde, because munhu wekuti waingoti kana ukasvika pamba pake apo pavainge vachigara at that time, pavainge vachiri very desperate, waiti kana ukasvika wakabata kana drinki chairo waitoipiwa yomene ende vainge vasitomborina kana basa, nekuti pavanenge vachikupa iyo unenge uchizoita zvekupfeka here kana kuti unongoita zvakadaro. Vakatomborovesa varume vakati wandei nesiki amai ivavo, zvekuti tega sevarume vemulocation tenge tichitozviziva kuti kana ukatambira kuna nhingi unotopiwa siki chete. Saka mai ava vakabva vazotanga kuwirirana nevamwe vakadzi vemuno avo vainge vachiita zvekujaivha mubhawa, then vakabva vazotanga kupindawo mubhawa vachiita zvekunojaivha mubhawa. Ipapo ndo pavakabva vazototanga kuzototengesa muviri wavo, kudzamara uyu muchinda wandiri kutaura nezvake azopindawo mulocation. Saka akati apindawo mulocation, ivo ameno kuti vainge vanetawo here nekujaivha mubhawa, ndipo pavakabva vazongoregedza system iyoyo yekujaivha mubhawa. Saka uyu muchinda iye kana ukatomunzwa achitotaura, iye anofungidzira kuti akazvibatira munhu wake ari very decent. Saka dzimwe nguva mukoma pandinenge ndiri padeni pake ndinonzwa ndichimunzwira tsitsi nemabhigiro acho aanenge achiita vadzimai vake, because mukadzi uyu anobva aita karespect kaya kekubatira padenga. Like recently ndakaenda kumba kwake ndichinoona bhora, ndokubva ndatoona kuti paya paanokumbira mvura, kunyangwe mvura yekunwa, anobva atopfugamirwa. Saka izvi mukoma zvinhu zvekuti zvakabva zvandipa a disturbance mind mangu, zvekuti ndainge ndava kungoti iyi kando inonzi fake love. Saka muchinda uyu paachazozviziva kuti uyu wacho waanofungidzira kuti is the best wife, munhu akatombojaivha mubhawa nesuwo takatombopfuura nepo, achazonzwa sei? Saka mukoma, inini idea yangu ndiye kuti ndanga ndangofunga kungotsvaka rimwe line. Kana ndatsvaka line then ndobva ndazongoita zvekungomunyorera message paWhatsApp ndichimuudza zvose zvakamboitwa nemudzimai wake vasati vatanga kugara vose, so that iye akwanisewo kungoziva kuti the type yacho yaakapinda nayo mumarriage munhu wekuti akatomborura, akachinjanisa varume vemulocation, kudhumanisa misoro yevanhu, kujaivha mubhawa. I don't know, is this the correct thing to do? I just feel that I'll be saving this man. Asaramba akangonyura murudo like the way yaakanyura nayo murudo. Kana achizoda zvake kunyura murudo, zvinoda kuti iye ange achizonyura murudo with that decision yekuziva kuti munhu wangu uyu munhu akambojaivha mubhawa. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, anzi ndafunga kuti ndinge ndichingomuzivisa kuti munhu wacho wawakanyura naye murudo munhu akambojaivha mubhawa. I don't know if this is my place to say this. Saka ndibatsireiwo muri yeZimbabwe mundipewo ma-advices enyu. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Anzi makadi zvenyu mukomanashi, ko wai makazoregedza kuti po chirongwa chiya chehope dzinoda dudziro, because chirongwa chiya chainge chichitotibatsira. Saka ndauyawo pano mukomanashi, I don't know kana kuinewo vachakwanisa kuzongondipawo dudziro dzehope dzangu mucomment section. Inini mukomanashi, nyaya yangu yakamira sekudai so. Mazuva adarika awo ndakati ndakarara, ndakabva ndazorota ndichifukunuriswa makuva. It seems as if makuva awa andainge ndichifukunuriswa ainge ari Makuva Evabereki Vangu. Saka zvinhu zvava kundivhiringidza mupfungwa ndezvekuti mwedzi unotevera uyo mukoma
matombstone takatotenga ari matombstone maviri. Saka inini with the rest of the family members avo vari kuno South Africa tiri kufanira kuti tinge tichizoenda kumusha. Dambudziko riripo mukoma nawo nderekuti isusu mukunokura kwedu hama dzedu dzainge dzisingatifariri, then pane pamwe patakazongokaruka tawanawo mukana wekuita mari, but takazokwanisa kuwana mukana uyo wekuita mari mushure mekunge vabereki vedu vose vashayika. Saka takati tatanga kuita mari kudaro, hama dzose dzakabva dzazotanga kuuya kwatiri dzichiita sekunge dzinotifarira, but seni zvangu mukoma ndichiri kurangarira zvose izvo zvainge zvichiitika vabereki vangu pavainge vachiri vapenyu. Saka mukoma ndauyawo kwamuri kuti I know kuti chirongwa ichi hachisi chirongwa chekududzira hope, but I am really desperate. Kana paine decision yandiri kufanira kuti ndinge ndichitora so that I can take a good decision in time. Ndakatorota ndichitofukunuriswa makuva maviri ainge ari paside nepaside, then ndakabva ndazoona kuti ndainge ndiri muguva, ndirimo muguva imomo mainge musina chinhu asi mainge makazara matope. Pandakazobvunza kuti ko why muri kundifukunurisa makuva awa, ndakabva ndazongopepuka. Then nezuro mukoma zvakazoitika ndezvekuti ndakati ndakarara kudaro inini nemurume wangu tinowanzo kuti kana takarara tinenge takahagana, but throughout the night ndakangotanga kungosema murume wangu zvekuti ndaiti kana akandihaga ndainzwa ndichimerera, not kumerera kuya kwekuti mafeelings anenge andibata, but zviya zvekutosvotewa zvekuti ndainge ndisingatombodi kubatwa naye achindifemera kugotsi, ndaitonzwa ndichitoboekana nazvo. Saka ndakabva ndazomuti iye ange achizotarisa on the other side. Saka for the first time ndingangoti takazorara umwe noumwe akatarisa kwake, but even though ndisina kumuudza kuti ndainge ndichiboekana naye, ndakati mukoma ndava kuda kunobatirwa nehope, ndakabva ndazobatwa nemadzikirira zvekuti iye akabva azotondimutsa achiti ko chii chiri kuitika. Saka dzikirira racho mabatiro acho arainge rakandiita, iye akangonditi achindimutsa kudaro, ndikabva ndadzokera kuhope mukoma. Ndakanyatsokuona vamwe amai guru ava mudzimai wemukoma wababa vangu, asi bamukuru vacho vakashayika. Saka ndohope dzandakarota, ndakatovarota varimo mumba, vainge vakapfeka rainge rakaita kunge gemenzi so. Saka ndakatozvibvunza kuti ko munhu anogopfeka gemenzi reblack sei, because nedhuku ravainge vakapfeka rainge ritori dhuku reblack. Saka ndo zvandakarotawo nezuro izvo mukoma. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi next month mwedzi watiri kubata uyu tiri kufanira kuti tinge tichidzokera kumusha, then tobva tanozoisa matombstone pamakuva evabereki vedu. But zvinhu izvi manje programu yacho yakamira sekudai so. Isusu takadana hama dzekwaamai zvekare takadana hama dzekwababa kuitira kuti tinge tichizoita function iyi, ende pari zvino hama dzekwababa nehama dzekwaamai idzo dzakatimomotera, ende hatichazivi kuti mukunomomoterwa nehama dzimwe dzekuti takakura tisingadzizivi wacho anotifarira neasingatifarire ndiani. Plus hope dzandakarota ndiri kutya kurota ndichifukunuriswa makuva maviri. Hey, zvakangoma vedare, please ngatizamei kuti tinge tichivabatsirawo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Hanzi ndakarota ndichifukunuriswa makuva maviri apa vari kuda kuenda kunoisa matombstone maviri. Varoyi havana zororo, zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatitaurei navo mucomment section.